ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Amuri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi rarimwe zuva. Nhasi tinoda kukunzirai nyaya dzinokwana kuita 3 yekutanga iupdate. Vazhinji vaiti varoda kuziva kuti zvakafamba sei kumukumbura nekuti paya takasiya zvichinzi sekuru vachanotariswa tukuru vamhondoro iya vachakabva kuti vachange varipo here. Tauya neupdate. Munotondera zvakare nhau yekwamutoko yemapfupa aya aiunzwa pamba nembwa. Tauyawo zvakare neupdate. Nyaya yekupedzisira yatiri kuzokupaika ichenjedzo kubva kumapurisa Zimbabwe Republic Police. Iye taona yakakosha zvikuru kuti tinge tichikupai nekuda kwekuti vazhinjika tiri kusangana netsaona idzodzi tisingazive. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire maberekana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Nhau yedu yekutanga ndeye kumukumbura kuMount Darwin yasekuru Mhondoro yaive nemakore anokwana kuita 125 gore rapera, saka tingangoti ane 126 years. Iyo yakashayika. Makanzwa paya kazvichinzi nhasi uno mutumbi uri kunorara musango tiri kuuyisa pasi. Mangwana toona kuti watakurwa here nezvipuka zvesango kana kuti uripo. Kana uripo tichauendesa, tinouisa mubako touradzika imomo. Chatingade kukuzivisai ndechekuti pavakaenda ava makuseni vakawana mutumbi uripo, saka mutumbi wakatorwa ndokuvigwa mubako. Ndo nhau yekutanga yatati tikuzivisei. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire maberekana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Nhau yedu yechipiri yatinayo muzuva ranhasi ndeye yakaitika kwamutoko yemurume uya kana muchiri kutondera okunzwa mabhonzo ake nembwa, dehenya rakaunzwa nembwa pachivanze. Uyezve vanhu vasiri kuziva kuti chii chakatora nzvimbo kumufi. Information yatinayo pari zvino tichazokunzirai nhau iyo izvizere kana tiri taenda ikoko tigononyatsonzwa kuti zvakafamba sei. Asi chatingade kukuzivisai pari zvino ndechekuti pane mamwe mapfupa akazowanikwa zvakare munhu atovigwa.
hatisati tawana nhoroondo yekuti akavigwa sei, vakatenga rimwe bhokisi here kana kuti vakangovhura bhokisi rakange rine mamwe mapfupa ndokubva vawedzera imomo. Munotondera paya kati chivabvunza isusu mubvunzo wokuti ko mamwe mapfupa akazowanikwa muchaita sei. Naizvozvo mamwe mapfupa akawanikwa, asi hanzi pakawanikwa ruoko neimwe pata handichaziva kuti ndeipi zvakare. Saka chakuunzirai nhau iyoyi zvizere tichikuudzai kuti zvamira sei. Tinonzwawo zvakare kuti mushakabvu hanzi mhepo yake yatotanga kare kunyanduka, ichitaura kuti aiwa inini handina kuzviuraya, handina kufa ndega, asi ndakaurawa, uyezve mapfupa angu ariko akawanda ari kunze akaiswa muchikwasa-kwasa. Munozvaka zvimablankets zvinonzi zvimakwasa-kwasa zvezvakambonetsa munguva yapfuura. Saka ndo information yatinayo, tichakuunzirai zvizere kuti zviri kunyatsokufamba sei. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori. Nhau yedu yekupedzisira kamhuri yeZimbabwe ndechenjedzo kubva kumapurisa. Tina Chaplain Mutave, Apostle vane chenjedzo yavo yavainayo kumhuri yeZimbabwe. Ndo nhau yedu yekupedzisira. Tabiwa. Halo. Zvanzwisisika here? Pakatanga panoton apachita maincidents ekutotanye vanhu varikutobira vanhu kana mhomho chaimo. Ndikutaura recho dzangu ndinadzo dzese. Ani ndizvoka. Saka ngatingwariri mamedherazi ari kutoitika awandisa nekuda kwekuti vanhu havasi kuziva nguva dzekufamba. Saka shema business enu ndasati nhasi musika wakadhuka zviri kufaya manake pamusika. Ngatione nguva. Ndakafarira vamwe vanhu vasiri panapa mhino kana varipo. Ndakambopinda mushopi maMuslims. MuMuslim anoti kana 12 o'clock yakwana, nyangwe muri paqueue muchida kutenga mushopu make anovhara. Saka isusu ngatisava nepfungwa dzekuti macustomers akawanda toramba tichingotengesa, pakuzoenda kumba hauna pfuti yauinayo, hauna masecurity measures auinawo, mari yese yawashanda inobiwa nevakomana. Halo? Zvikunzwika here? Then tiri ipapo, regai ndibate chimwe chinhu chiripo. Ngatidzidzei nekuziva munzvimbo yatinogara. Vanhuwe, kwachena, kwaedza. Ngatidzidzei kuti mudunhu ramatinogara mune here anonzi home officer. Home officer mupurisa anogara mudunhu ramunogara. Iye mupurisa iye mukamubata, muchaona kuti mukaita nhauro dzinokunetsai zvichakubatsirai nokukurumbidza. Kana tiri kuno kwatiri kuno ngatizive kuti tine mupurisa here mudunhu rekwedu, iye ndiye anonzi home officer. Kana tamuziva ngatigarewo nenhamba dzake. Kana kune mapolice bases ariko ngatiwo macontacts acho kuzviitire zvakanaka. Panoti tongogara kuti zuva nderamwari nguva ndeyamwari. Ngatizivanei nevemutemo vatakagarisana navo. Zviri kunzwika here? Tichibva ipapo, chinhu chanetsa nhasi ndakwanisa kuenda mastatistics acho kuti ndiwe ndikupai update. Tine chinhu chanetsa chambotaurwa pana kuti tambona madramas anga achiactwa chinonzi domestic violence chashupa. Chimwe chakonzeresa domestic violence inyaya yekuti hatigone kunyatsogona kutaurirana kana tashanda pazvinhu zvedu semhuri, baba naamai. Pamadomestic violence apa ngatitauriranei. Tashanda zvingani? Tazvichengeta kupi? Mari haichengetwe mumba. Vamwe mungachakuendesa kumabhenks edu muchiti ndofunga inozonyura mari all kwane inbox, kwane EcoCash USD account. Handizvo zviriko zvese izvo. Ngatidzidzei kubhenga mari kwadzinochengetedzeka zvakanaka, kuti kana tasvikirwa mumba kana tiparwa mari yabiwa tisazonyeperana. But ane vamwe vanonyepa manje padomestic violence apa anonyepa. Tazoona mumwe auya panapa akati zvona hanzi kudiko, hanzi microwave aniswa fridge here. Vana baba ngatisiyei mweya wekunyepa. Nemiwo futi vana mai vacho kana taenda kumusika ngatidzidzei kufambira chinhu chimwe chete. Kana wabva kumba usiri kuenda kunotenga madomasi, tenga madomasi. Kana pane change gadzoke kupi? Kumba. Wonzwa komana vachiti $4 for two, wapfura waiko. Wodzoka kumba babobvunza, ko pa 10 year ndakupa iyeye zvafamba sei?
manga mati muri kunotenga muriwo wepondo 1 ko ndiri kuona chenje chasisi kubalansa nyaya yacho tanga pabosi zvamabva kuba musi muri kufambira handizvo zvamazoita izvozvo ndo zvinosimudza domestic violence. Tabva mudomestic violence inobva ita lead into sexual abuse. Hey, apo paiva kapo tabvira mudomestic zvino baba dai ndine ngobva ndafara kuti vekuchipatara vari panapa domestic violence zvainoita kana yakuendesa kusexual abuse kana baba vakuda zvinhu zvavo vanenge vakuda zvinhu zvavo apo paipa futi manyarara ndati kana baba vakuda zvinhu zvavo vanenge vakuda zvinhu zvanyu zvekuti mambodanana zvimwe handitika no apa ndiri kutaura ndakataura ndakamirira kumutemo handitika saka ndifanira kupa nyara ipapo zinopafira vazhinji kana zvadaro manje yanyaya hamuzotudza zvakanaka saka tiri kuti kudii pane zvatinenge tashanda isu vemanake trust nemimadzidziswa ngative vanhu vakavimbika ndanzwa mama venyu akasiti vasanangwa zvakanaka zvanzi hambo beginnings handika just be faithful the little pazvinhu zvamashanda izvozvo tauranai chokwadi chienda chimwe chinhu chokupesa chinozotinetsa inheritance law pamuchavhura makambanizi enyu tine chimwe chinhu chanetsa panyaya yemutemo chinotishungurudza inheritance ndonhaka nditi dzidzai kurejista zvinhu zvenyu muise mumadocuments kana iri kambani ngairejistwe kana marejista kambani kana zvichibvira kuti paiswe next of kin ngapaiswe next of tinozoona nhauwa dzakuenda kumastari edzimhosva nenyaya yekuti makangoita chinhu chenyu kunge chepasi pemuti yezvo mangwana tichibva panapa hapana anoziva kuti mangwana ndianonga ari mupenyu mune mota 5 ameno venyu agasita ngwaita nyunguro dzavo 97 plus hani ndizvo patiri kuti zvinhu ngazvipinde mumatrust ngazvipinde mumadocuments kana maita chinhu chenyu dzidzaiwo kunyorawo zvinhu zvenyu zvamange maronga muupenyu so that tinavo vazukuru hama mukoma munin'ina mheno pamukuru vanouya tinoona maafrican moves handitika nauro yenhaka inonetsa panhaka pa ndopafira vanhu vakawanda sadai mukabva panapa tichitsanangura pamusoro pekushanda kwamuchanoita maogona kurongeka panyaya yenhaka itaiwo madocuments anochengetedza zvinhu zvenyu above all zvinozotilidha kuva nestress tane stress obva pinda mustress yakawanda tazoona mukomana anga akadzidza zvakanaka akapasa but nenyaya yestress neshamwari azopinda mudrug abuse zvakunetsa manje ndoita zvakanaka muno tina mai magwedzi ndofunga mu tinovaziva nditi vari uko vanobatsira nevakomana nevasikana vanetsa mudrug abuse tinoti isusu tisazosvika ikoko chinokonzesa chii munhu anenge achi aiwa ndaita stress regai ndimbobvisa stress but mukubvisa stress kutowedzera stress pamusoro ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Senguva dzese muri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrumas media. Drumas media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.